Zvimwe zvava kutoita kuti ndinge ndichingogara ndichingorwara ndiri mu-intensive care, it is because of the situations that I met apo pandakambodzokako kuZimbabwe. I regret ever returning to Zim and meeting this guy wandakasangana naye. Mwari chete ndivo vega vanoziva kuremerwa kwakaita mwoyo wangu. Ndiri kunyora nyaya yangu iyi ndiri muno muAmerica. Zvinondirwadza zvikuru kuti mushure mekunge ndagara muno kwemakore anodarika 30 years ndichishanda nesimba kunoku ndakange ndisingazorori, iko zvino ndangovawo munhu asina chaainacho nekuda kwekuti mari yangu yandainge ndiinayo kumasavings ndakaipa murume uyo wandaifungidzira kuti ndiye chaiye wandainge ndakapiwa naMwari mushure mekunge ndambogara kwezvimakore zvakati kuti ndiri single and searching. Ndinorwadziwa kana ndikatanga kufunga nezvazvo. Zita rangu ndinoitwa Charlotte, my real name. Ndine makore 62 years ekuberekwa. Iko zvinozvi ndangoti ndinge ndichingouya kwamuri vedare munge muchinzwawo nyaya yandakasangana nayo panhau dzekuda kutenga mastendi idzi nekuvaka muZimbabwe. Ndakagumisidzira ndaroyerwa mari yangu neumwe uyo anonzi Daniel. He is a lawyer, saka he is a lawyer mugweru, but takasangana zvedu muHarare. Upenyu hwangu hwakatanga kurema kubva pandakasangana naye muna 2014 mushure mekunge ndambogarawo kwezvimakore zvakati kuti mushure mekunge ndarasikirwa nemurume wangu kuno kuAmerica. Saka ndakange ndisingangodi kuti ndinge ndichingoti chero wandasangana naye anoita. Ndakamirira ndichiti ndiri kumirirawo nguva yaMwari. Ndakazoti ndauyako kuZim ndipo apo pandakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizotsvaka stand nekuvaka, but ndingangoti pane rimwe vhidhiyo iro randakaona reumwe mukadzi wekuKenya ainge agara kuno kuAmerica kwemakore akati kuti akati afunga kuti ange achidzokera kunyika kwake ange achizoitawo zvekurima. Saka ndaida kutenga at least 1 hectare ndobva ndagara zvangu ipapo ndakamirira zuva rangu rekufa. Saka vhidhiyo iroro rakandiratidza kuti kuAfrica vanhu vanorarama life yakanaka kudarika upenyu hwatiri kutorarama tiri kuno kuAmerica, not in terms of financial well-being but mental wise, kuti unenge uine space unoita zvaunenge uchida and haumhanyidzani nemabills semunhu ainge agarisa muno muAmerica kwemakore nemakore ndichingoshanda pasina kana zororo. Ndakange ndava kuda kuti ndinge ndichizozororerawo munyika yangu. Saka mushure mekunge ndaita shungu dzekudzoka kumusha ndo patakazombotanga kugara nevamwe sisi vangu. Ndakati ndichigara navo muAvondale, ipapo ndakange ndichiri mubishi rekutsvaka stand ndozodzoka kuno kuAmerica ndomboshanda ndobva ndatanga kuita zvemaprojects. Tichigara muAvondale kudaro ndipo pandakabva ndachizosangana naDaniel. Takangosanganawo mukufamba, akabva andikumbira mafone numbers ndokubva ndamupa. Kubva zuva iroro akatanga kuratidza kuti ainge ari munhu ainge aine care, tender loving care. Kunyange zvazvo ndakange ndiri mukadzi mukuru zvakanyanyisa kwaari, but ndakange ndava kutonzwa sekunge ndainge ndava a little teenager. Akange aine sweet tongue raitapira kunge uchi. Ainge achindiudza kuti Charlotte, age it is just a number, inini ndinokuda nemwoyo wangu wose. Ndakadzoka kuno kuAmerica asi mwoyo wangu wainge wasara kuZimbabwe ndichifunga nezvake Daniel. Taifonerana mazuva ose uye zvakare takange tava neumwe urongwa zviya zvandainge ndakazviudza kuti ndo zvandinoda kuti ndinge ndichizoita mushure mekunge ndasvika kuZim. Ndotsvaka kana 1 hectare muna Nagoromonzi close to Harare mune hama dzangu, ndakabva ndachizozvichinja. Iye akabva anditi instead yekuti unge uchiita zvekutenga stendi nekuzovaka unofanira kuti unge uchingotongotenga imba inenge yakavakiwa nechekare. Akabva andiudza kuti ainge awana imba yainge yakavakwa nechekare. Akandiudza kuti
imba iyoyo yainge irimo muHarare mumasuburbs. Saka akati unogona kutumidzira mari ndobva ndachizobhadhara kunoku mwedzi wega wega, nekuti yakange iri mari yandainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichitumidzira nezuva rimwe chete. Ndakaita zvekutumidzira mupersonal account, not muaccount yekambani iyo yaakange achishandira. Ndopandakanoita mistake because iye akange akati kwandiri, ini I will represent you as your husband to be, uye zvekare segweta rako. Sezvo ndakange ndiri murudo, ndainge ndichitoda kutomunza kuno kuAmerica togara zvedu uku imba yedu tichiita marenovations, ndo yakange iri sarudzo yangu. Saka ndakabva ndachizoita kuti zvinhu zvose zvinge zvichizova mumaoko ake. Akange ari munhu aindiparidzira vhangeri chairo, achindiudza kuti mukadzi anofanira kuti ange achirespekta murume wake nekuisa murume pamberi pazvinhu zvose. Ndakangoti ndapedza kubhadhara imba iyoyo, mari yose yandakatumidzira ndisingaverengi mari dzandaimupa dzekuti ange achidya nekuraramisa mhuri yake, sezvo ndainge ndichizviziva kuti kwakange kuine umwe mudzimai. Saka ndakazotumidzira mari yaikwana iyo kuita $320,000. Iyi yakange iri mari, pamari iyoyo pakange paine imwe mari iyo yandakange ndakatoshandira for more than 30 years nemurume wangu asati ashayika mari yainge iri life savings yangu. Saka vanhu vari kumusha chavasinganzwisisi ndechekuti kana uine masavings imari yekuti paunozonzi warwara kunoko haufi wakarapwa mahara, panenge pachitodiwa mari. Saka pasina nguva ndopandakaona kuti rudo rwaDaniel rwainge rwatochinja. Paakaramba achingondinzvenga ndakabva ndafunga zvekuti ndinge ndichiuya kuZimbabwe ndisingarambe ndichingonetsana naye pafoni. Ndakasvika ndikabva ndachizoenda kumaoffices kwavo kuGweru, ndikasvika zvichinzi ainge asipo, asi ndichibuda muoffice ndakatoona motikari yake ndikadzokera. Ndopandakadhumana naye, ndakabva ndamubvunza ndikati, naiwe, why have you been ignoring me? Akandinyepera kuti akange ari busy nezvimwe zvinhu, kwava kubva anditora. We drove from Gweru tichingotukana tikadzoka kuHarare. He apologized akati ainge achazoramba mudzimai wake. Iniwo nekupusa ndakabva ndafunga kuti ainge achindiudza chokwadi. Akazoenda neni kumba kuya uko imba iyo yaainge akatenga. Imba iyi yainge itori muzita rake. Ndakasvika ndikawana kuti makange mutori nefurniture nechekare. Ndakabatikana ndichitoona kuti mainge mutori nefurniture yaratidza kuti yainge yakatengwa nemunhukadzi. Zvino takatanga kunetsana usiku hwose, iye akabuda akaenda. Pasina kana mazuva ndakagarapo pamba ipapo ndichingochema because ainge akadzima foni yake. Ndo pandakabva ndachizoona kuti painge pasvika sheriff ainge auya kuzondidzinga. Ndakafonera nzvadzi dzangu dzikauya, tikati tikuda kuziva kuti zita riri pamapepa nderangu here kana kuti nderani. Pakazonobuda mapepa emba ndakatoona kuti imba ainge akaitenga in his personal name, and chekuita painge pasina. Takangoudzwa kuti idzi ndedzerudo, dzerudo dzagara dzinonetsa. Imi chiitai zvekutaurirana moona kuti mungaitana sei. Saka nerimwe zuva ndakabva ndatanga kumutuka, iyewo akandituka. Akabva ati, iwe uri chembere, usafungidzira kuti ndaikuda, ndaingoda mari yako, enda kwese kwaunoda kumatare, iniwo ndiri lawyer, hapana kwaunombofa wakandisvitsa, nekuti imba iyo inoti pamutemo imba ndeyangu. Akandituka zvekuti zvakandibaya moyo. Ndakabva ndachizoti Mwari ndiye achakuona. Akaseka akati, ehe, Mwari zvagara anotiona tose. Ndikati, uchasvika pakuomerwa neupenyu. Ndokubva andiseka. Saka ndakange ndisingazivi kuti Daniel uyu haana kungogumira ipapo chete. Hwakange huri hunhu hwake hwekutodanana nevakadzi vechikuru vanenge vari mudiaspora. Saka akange achiti tikambonetsana tombowirirana. Saka nerimwe zuva zvakandibata ndikaenda kumaoffices kwavo kuGweru ndikanoita noise. Shuwa here akandisungisa. Ndakasungwa mukoma. Ndakabva ndachizobva kuZimbabwe ndichichema ndokubva ndachizodzoka kunoku kuAmerica
mwoyo wangu wainge uchirwadza, ndiine heartbreak yakanyanyisa. Ndaiti ndikavhara maziso so ndaingoona figa yemari yandainge ndakatumidzira kuZimbabwe 320 ndichitanga kufunga kuti asi ndezvipi zvandingadai ndakaita nemari iyoyo apa neage uye zvekare nevumwe urwere huri kukomba huri mandiri. I need that money right now. Asi ndakangosiyana nazvo ndikabva ndati hazvina kana basa. Ndakati ndagara muno muAmerica kwezvimwedzi zvakati kwakabva kwachizoitika chimwe chiitiko chekuti ndakashamisika nazvo. Ndainge ndakatogara hangu ndiri mulounge, hwainge huri usiku, ndakange ndisingaone movie kana kuita sei, nditori mumazistresses angu. Ndopa ndakazongotarisa kuimba yangu yekubikira, nekuti kana uri mulounge unoona zvose zvinenge zvichiitika mukitchen. Ndopa ndakaona kuti makange muine chipuka chandakange ndisina kutarisira kuti ndikasangana nacho muno muAmerica. Ndakaona kuti mainge muine gava mukitchen mangu. Gava iri raitita sekunge riri kundiseka, rakange rakamira richinditarisa, harina kutiza. Pandakamboedza kurivhundutsira ndakafungidzira kuti zvimwe kuda chakange chiri chimbwa chimupengo, asi harina kutiza. Pandakati yai pfutsek ndichida kuridzinga, rakabva rasimudza musoro waro ndokubva ratanga kuhukura. Raihukura richiita sekunge vanhu vari kuchema, sevanhu vainge vachichema vari parufu. Kuchema kuya kunoita vanhu pamariro ndokuchema kwarainge richiita. Ndakashamisika nazvo, ndakaedza kuda kusimuka. Handizivi kuti chichakazoitika, kuti ndakazodonha sei. Gava iroro chandinorangarira ndechekuti rakatanga kufamba richiuya pandainge ndakadonhera pasi. Hana yangu yairova, ndainge ndava kungoona rima kumeso kwangu. Ndopa ndakabva ndachizongotorwa nenguva. Zvakazoitika ipapo handizivi. Pandakazomuka ndopandakaona kuti ndainge nditori muward yevarwere vanenge vanyanyisa kurwarisa muICU. Saka pandakamuka ndakatoona kutoti ndainge ndakaiswa paventilator, uye zvekare ndakange ndisingakwanisi kana kumuvha mutumbi wangu. Vana chiremba vakauya padhuze nemubhedha wangu vakatanga kundibvunza kuti ndainge ndichiziva kuti ndiripi here. Chandaigona kungoita kungofambisa maziso angu. Saka vakatanga kutaura neni, even though ndainge ndisingakwanisi kutaura navo back, but ndakange ndichivanzwa. Vakabva vati kwandiri, Charlotte, wauya kunoku after you have collapsed, but right now we are trying by all means to take care of you. Ipapo mukomanashi ndakarecover. After I had recovered, pandakazoti ndava kudzokera zvekare for check up, that was when I was told the news that no one even wants to hear. Ndakabva ndaudzwa kuti ndine chirwere, ndiri terminally ill, uye zvekare handisisina makore akawanda panyika. So mukoma ndava nemakore ndichirarama ndiine chirwere icho chichi. Pandakabatwa urwere uhu ndainge ndakanzi within at least 5 years ndinenge ndafa, but I'm still going strong. Asi ndine dzimwe nguva dzekuti ndinogona kungopunzikira pasi, zvinozoitika after that handizvizivi. Uyezve pane imwe nyaya yandoda kuti munge muchindibatsirawo nayo vari kuZimbabwe, nekuti pose apo pandinopunzika ndinobva ndaona kuti ndinenge ndiri muroom, asi room iyi inoratidza kunge iri kuZimbabwe. Muroom mandinenge ndiri imomo munozongokaruka mapinda varoi vanenge vakazara. Varoi ava vanenge vakapfeka madress, mamwe anenge ari ered, mamwe anenge ari madress eblack. Vanobva vauya, vanobva vamira padhuze nemubhedha wangu, vanenge vachindinongedza nezvigunwe zvavo, uye zvekare vanenge vachiseka vachiita zvekuzevezera vakanditarisa. Vachiseka vanenge vachiti, takamirira kufa kwako, mazuva ako ekurarama ava mashoma, tiri kuda kudya nyama yemuviri wako, iwe uchatinakira nekuti
hatisati takambodya nyama yemuamerica, steki chaiyo. Saka ndinobva ndavhunduka pose pandinovarota vanhu ava. Saka handizivi kuti zvinokonzereswa here nemedication imwe yandinotora, because ndakanzi nanachiremba hopedza ndiri kurota idzi ihope dzinokwanisa kunge dziri kukonzereswa nemedication yandinotora. Dzimwe nguva vakadzi ivavo pandinovaona uye zvekare ndinoona naDaniel, uya murume wandainge ndichifambidzana naye. Saka iye anenge achiedza kuda kuhwanda kuseri kwevaroyi vaya. Anenge akabata mapepa eimba yangu iya yandakatenga ye$320,000. Saka anenge achiedza kuda kuzviviga kuti ndisamuone kuseri kwevaroyi vaya, nekuda kwekuti anenge achinditya. Asi pandinongomuona ndinobva ndatovhunduka, ndobva ndatoona kuti zvose zvaitika ndiri kuhope. Handizivi kuti zuva rangu rekufa richasvika rini, nekuti makore andakapiwa by now ndingadai ndakatofa. Nezvinoitika kwandiri handizivi, nerimwe ramazuva ndinogona kuzongodona. Handizivi kuti ndichazomuka here sekumuka kwandiri kuita pose apa. Asi Daniel, kwauri ikoko, if it happens kuti I die usati wadzosa imba iyoyo kwandiri kuisa muzita rangu kana kuti muzita rehanzvadzi dzangu sezvandakakuudza kuti unge uchizoita ukaita nharo, ngozi yacho hamene kuti uchazoigona here kuiripa iwe Daniel. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndinogara ndichingoteerera zvirongwa zvenyu nguva dzose. Zvirongwa zvenyu zvinoita kuti ndinge ndichimbokanganwa matambudziko angu ose awa andiri kusangana nawo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Very sorry nekuda kwezvakaitika. Hanzi ndainge ndiri murudo naDaniel wekugweru. Daniel kwava kutongoregister imba iri muzita rake, akati enda kwaunoda because imba iri muzita rangu. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma, ndakaisirawo stepmother vangu mushonga wemakonzo. Inzwaiwo nyaya yangu. Ndinogara muno mu-United Kingdom. Ndichati ndigere muguta reManchester. Handisi munhu anganzi ari bad zvake mukurarama, but mweya wangu hauna zororo. Ndinotya kuti kana ndazofa ndichaenda kugehena straight. Saka kuti munzwisise kuti sei ndasvika pakuzoreurura nhasi, ndinoda kuti ndige ndichikuudzai zvakaitika mugore ra2010. Mukukura kwangu ndakakura nenzira inorwadza zvokuti vazhinji vari pano kana zvaibvira kuti Mwari vaikwanisa kukuratidzai sort of like a vision yezvose zvakaitika muupenyu hwangu, vazhinji maichema uye zvekare maikwanisa kunzwisisa kuti sei ndakazosarudza kuita izvo zvandakaita. Saka kuti ndige ndichizonzi ndakakura ndichirarama nzira inorwadza mushure mekushaya kwaamai vangu nenyaya yeurwere. Baba vangu havana kumbogara kwenguva yakareba. Baba vangu vakabva vachizoroora umwe mukadzi uyu akange aine hutsinye hwakanyanyisa. Ndivo vakange vava stepmother vangu. Mukadzi uyu akange aine hutsinye zvekuti waiti kana ukamutarisa waizvibvunza kuti kasi ndiSatani chaiye akabuda kubva mugehena. Handizivi kuti ndainge ndakamutadzira chiiko muupenyu hwangu. Mukomana ichi ndairohwa zvakaomarara. Nguva yekutonhora ndairara ndisina magumbeze. Apa ndiri mwana mudiki ndakazoita maplan ekuti ndige ndichizotsvaka maplastic andaiviga. Kana hwava usiku ndaipinda mune rimwe ziplastic iro randainge ndakanhonga rainge rakaraswa nevamwe amai vepanext door mushure mekunge vatumidzirwawo firiji kubva kuSouth Africa. Saka firiji iyo yakauya iri mune rimwe ziplastic. Handifi ndakaikanganwa, firiji yacho yainge iri yeKIC. Saka pavakarasa
macardbox kubhini. Ndakaenda ndichida macardbox, ndikabva ndatora cardbox riya ndikabva ndaritsemura, ndikabva ndachizoripeta. Ndaiti kana hwava usiku ndobva ndamaturunura macardbox aya ndobva ndamawaridza kuitira kuti ndisazorara ndichitonhorwa, because ndaingorara ndakadaro. Vaingonditi pfeka hembe dzako, saka ndaibhanya hembe dzakawanda ndobva ndangorara pafloor zvakadaro. Asi baba vangu vaiti vakazviona vairwadziwa, handizivi kuti sei vainge vasingambotori kana action. Saka ndaizopinda muziplastic iroro makuseni ndobva ndamuka, ndobva ndatora ziplastic rangu ndobva ndariviga. Ndainyimwa zvekudya uye zvekare ndakange ndiri munhu aigara achingorohwa panguva dzose. Baba vangu kunyange vainge varipo vachiona kushungurudzwa kwedu, asi havana kana zvavainge vachimbotaura. Saka ndakazoti nerimwe ramazuva ndakangorwadziwa nazvo nekuda kwehutsinye hwavainge vachindiitira. Zuva iroro ndainge ndarohwa netambo yemagetsi kusvika ndakuvara kumusana kwose uku, ndakange ndichitobhlita. Saka ndakabva ndati mukadzi uyu ndikuda kumuuraya. Ndainge ndichifunga nzira yekuti ndingamuuraya nayo sei. Shungu dzeumwanana hudiki. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndanotora mabhodhoro ainge aine mushonga wemakonzo. Ndopa ndakabva ndachizotora mushonga iwoyo ndikabva ndamuisa mukapu yandaiziva kuti kapu iyoyo kana hwava usiku vaida zvinonaka vaitora krimu iya inenge iri pamusoro pemukaka, vobva vaisa shuga, vobva vatanga kudya zvavo vachiona TV. Saka ndakabva ndaisa mushonga wemakonzo mukapu iyoyo. Handina kunge ndakaziva mukoma kuti zvinhu zvandainge ndichiita zvainge zviri dangerous. Ndaingofungawo semwana mudiki ainge achirwadziswa nastepmother vake. Sezvisinei mukwamanashi, zvinhu hazvina kuzofamba negwara rakanaka. Saka ndakati ndatora kapu ndaisa mushonga wemakonzo ndikangosiya ndakaigadzika panzvimbo yandaiziva kuti ndo paigara makapu avo, nekuti vaiti isu vamwe takange tiine miromo inonhuhwa, vainge vasingadi kushiya nesu makapu, mapleti, even maspoon. Saka kwakabva kwachizouya shamwari yavo ngepedyo avo vandichati amai chipo. Saka amai chipo ava vakange vachigarawo munharaunda, vainge vachangobvawo mukuhodha hembe dzavo kuMozambique. Saka vakabva vangodarika nepamba pedu, vakabva vachizotanga kutaura nastepmother vangu. Vachitaura kudaro vakangoti vainge vachinzwa nyota, vakatisiya takatogara mudining. Isu vamwe tainge takagariswa pafloor nekuti ndakange ndisingatendedzwa kugara pamakauch. Ivo stepmom vangu ndo vaigara pamasofa avo nevana vavo. Hembe dzacho idzo dzimwe dzavainge vachitosarudzira vana vavo, isu tainge tichingotorwa moyo takangotarisa zvedu. Saka maichipo vaya vakangosimuka ndokubva vaenda vakabva vanochera mvura yokunwa, vakabva vadzoka vakagara pasi. Asi vakakomplaina vakati kapu yandashandisa kunwira mvura inoratidza kuti yanga iine tsvina. Ndakabva ndatemwa nebhutsu nastepmom vangu vakanditi mhanya unosuka kapu iyoyo. Ndakabva ndabuda nayo panze ndikaikwesha. Ipapo hana yangu yainge yorova, but nepfungwa dzeumwanana hudiki ndakangoti kana kuri kunzi ndanga ndaisira stepmother vangu mushonga ndivo vanga vachifanira kuti vange vachifa, saka friend yavo haasi kuzofa, ndikatoisa kamunamato. Sezvisinei ndiripo panze kudaro vakazosvika pakuonekana. Chandakange ndisina kuziva ndechekuti amai chipo vainge vava kutonzwa kutorumwa mudumbu, vakabva vaoneka vakati ndava kumboenda kumba kwangu. Vasvika kumba kwavo murume wavo ainge asipo, pamba pakange pasina munhu. Vakangopinda mubedroom. Vana vavo pavakadzoka vakangoti mama vakarara nekuti vakaneta kubva kwavakaita kunohodha, saka vakafa vari mubedroom. Murume wavo akazotouya the next day akatodhakwa, haanawo kuzviona kuti mukadzi ainge akatofa. Paakazomuka doro rapera mumusoro ndopaakaona kuti mukadzi ainge atofa nechekare. Saka nyaya iyi mukwamanashi yakanetsa. Murume wacho akatombosungwa achinzi ainge auraya mukadzi nekuda kwemagirlfriend, asi munhu akauraya ngaana kubatwa. Zvinonzi baba ivavo vakaenda vakanorohwa zvakaomarara, but vainge vachingoramba vachiti handina kuuraya mukadzi wangu, ndingagomuurayirei.
vakasvika pakuvigwa namai ivavo, upenyu hwangu hwakazoshanduka ndikaroorwawo nemurume wangu uyo akazoita kuti tinge tichizouya kuno through ancestry. Saka tauya kuno upenyu hwakaenderera kumberi, nditori nevana, nditori nevana uye zvakare nditori nemuzukuru. Saka nyaya yazondiunza pano ndeyekuti ndiri kungogara ndichingoona amai chipo ava kana ndikavaona vanenge vachiti kwandiri, sei wakandiuraya? Ivo vari kuti vanoda kuti ndinge ndichienda kumusha kwavo uko kwavakavigirwa kwamurehwa. Pavakatovigwa ndinopaziva kunyange ndisina kumbogara ndakasvikako kwamurehwa, nekuti vanotondiratidza pane guva ravo ende vanenge vakagara pamusoro peguva vachichema zvisingaiti. Saka ndinonzwa kutya kuti kana ndikanzi ndasimuka ndichibva kunoku ndoendako kuZimbabwe ndonotaura nehama dzacho, dzinogona kana kuzondisungisa ndikafira mujeri. Handizivewo kuti hakuna here n'anga yamunoziva ine masimba, n'anga yekuti inogona kundivharira mweya wavo amai chipo ava vasaramba vachingondinetsa, because ivowo vakange vasingafaniri kuti vange vachingopinda mudzimba dzevanhu vongotanga kungotorana nemakapu evanhu vototanga kutonwa mvura, iwe usingazivi kuti vanhu vakatiyana nemishonga yemakonzo mumba imomo. Zvimwe kuda rakange riri zuva ravo rekufa, because wai vakangosvika nekungotora kapu nekutonwa mvura. Saka ini ndinoda kuti vange vachindisiya, ndakange nditoriwo panguva yakaoma, ende ivo vaitozviziva, vaitombopota vachitondirovawo, vaitondishungurudza zvekare. Saka zvekuramba ndichingonetswa nemhepo yavo handidi. Ndikutsvaka munhu anogona kuvhara mweya uyu, kunyange zvikanzi ndaromba, ndibetserei mukoma, I can pay a lot of money. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vabatwa nemweya wekuromba, just to hide a secret. Nganzi ndaneta nekuramba ndichingoona chipoko chemukadzi iyeye. Voita sei vanzvadzi vedu ava? Hanzi ndatova nemuzukuru, ndo zvavari kusangana nazvo izvi. Hanzi zvakaitika nemistake, plus ivo amai chipo vacho vaitozviziva kuti ndinogara ndichingorohwa nguva dzose, but vakange vasina kana mamwe madecisions avaimbotorawo kuti ndisarohwa. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimurisei zvenyu. Ininiwo I was in a coma for a week. Zvandakaona so zvakandikatyamadza nekundityisa. Mwari vanoshamisa uye vane simba guru rinopfuura kunzwisisa kwedu isu sevanhu. Saka ndiri mupenyu nekuda kwesimba raMwari. Izvi zvinhu zvakaitika kwandiri makange muri mugore ra2018. Saka mukoma handizivi kuti urwere hwacho hwakabva nekupi, but ndakatombopinda mukoma ndikangoti ndakafa kwe1 week ndokubva ndachizodzoswa kubva kuvafi. Zvinhu izvi pazvakaitika mukoma ndainge ndichitonzwa, ndakange ndisingazvizivi kuti munhu pese paunoona munhu ari mukoma usafungidzira kuti akafenda zvachose. Nzeve dzinenge dzichitonzwa zvose zvamunenge muchitaura. Of course munhu anenge asingakwanisi kutaura nemi, but anenge achitonzwa. Dzimwe nguva kana kutoona wakavhara maziso, ini ndaitoona ndakavhara maziso angu. Dambudziko nderekuti vazhinji patinozomuka maybe pfungwa dzinobva dzaita kuti tinge tichizokanganwa zvose zvakaitika. Saka zvakaitika ndezvekudai so, ndakati ndapinda mukoma kudaro. Zvizhinji zvaiitika handizvirangariri, but pane nyaya yandisingambofi ndakakanganwa, yandisati ndakamboudza munhu kusvika pari nhasi. Pane vanhu vekuchechi, vakadzi vekuchechi vaiuya kuzondinamatira everyday. Pakati pavo painge paina amai mufundisi vanotungamirira sangano redu. Amai mufundisi ava vaiuya nevamwe vakadzi pavisitation vachiuya kuzondiona vachindinamatira. Saka vaiti kana vakangopinda muwadhi mandakange ndiri vaibva vanyepedzera kutanga kunamata. Saka vamwe vose vavanenge vainavo vaingoteerera
munamato uyo waiitwa naamai mufundisi. Saka ndaizongovhura maziso angu, asi ndaitonzwa kutoti maziso angu akavharika, but ndaita sekunge ndinogona kutoona kunyange maziso angu akavharika. Ndaiti ndakavatarisa, hana yangu yairova zvisingaite. Saka vaibva vatanga kushinyira sezvinoita nyoka zviya, uye zvekare ndaibva ndachizoona kuti kumusana kwavo kunenge kuine kitsi yavanenge vakabereka. Saka vaizoti vasati vati amen, vaibva vatanga kufuridzira mhepo kwandiri. Mhepo iyoyo yainditosvora, ndobva ndatotadza kutovaona, asi ndairamba ndichingoona vamwe vakadzi vekuchechi kana kuti hama dzangu idzo dzavanenge vauya nadzo. Izvi zvakaitika kwemazuva avo andakange ndiri mukoma. Chakazondivhundutsa ndechekuti mukoma, mushure mekunge ndazomuka, pandakamuka munhu wekutanga akauya kuzondiona before hama dzangu vakange vari amai mufundisi. Amai mufundisi pavakangopinda mandakange ndiri vakangoti amuka. Zvakashamisa kana manesi, because vakaratidza kusafara nazvo. Kana neni zvakandishamisa, kana kumuka kwandakaita ndakangokaruka ndatomuka ndikatotanga kutonzwa kuti ndainge ndatova nani. Manesi akatouya achitomhanya, vakatoshamisika kuti munhu apedza ewiki ari mukoma otongomuka. Apa ndainzwa imwe nzara isingaiti. Amai mufundisi vachitopindawo vachitongoti she's awake. Vakaratidza kubatikana zvisingaite, vakazongogarawo zvavo, but waiona kuti kana kusekerera kwavo kwainge kuri kwekumanikidzira. Ndiyo nyaya yangu mukoma, izvo zvandakasangana nazvo pandainge ndiri mukoma. Kana munhu akanzi apinda mukoma, musafungidzira kuti anenge asingakuonei, anenge achikuonai, uye zvekare nekutonzwa zvose zvamunenge muchitaura. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Is it true kuti munhu akanzi anenge ari mukoma anenge achitonzwa zvose zvinenge zvichiitika? Kune avo vanoti vane ruzivo, you can come to my inbox and share with us your own side of the story. Kana kuri kunzi makambosanganawo nazvo, please come and tell us kuti makaonei on the other side of the world pamakange muri mukoma. Variwa vateereri ndo messages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.